Ndinokutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechigumi nomwe mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda nokurangaridzana mabuja kuti endai konyoresa kuvhota zuva ramangwana wanenge waripo pakondo puraimari, parwamba puraimari nopanyamukoho puraimari. Endai mureke kugotaikiwa nomukanayu nokuti unoita kuti zvinhu zviningisike zviri nani munguva yesarudzo. Bato roCCC ragobvumigwa nyasi kuti rigoite rari yaro yokutsvaka rutsigiro rwesarudzo dziri kuuya mwedzi unouya kuHighfields. Kwai muSondo wanenge wakaita mavhuno manyara kuHighfields, asi mapurisa abva atoisa zviga zvekutoti vamwe vanhu vangu vatoreketa kuti ko wadini havo ndoreketa kuti tiri kudaba kuti muite wagonziwo vanofanira kugovhara nzira kuti vanhu vagotadze kupfuura zvakanaka. Pabodzi pavo wagonzi vanofanira kuti wareke kugotakura vanhu nomabhazi kuenda kuHighfields, kwakanzi pokare wari kufanira kuti wareke kugoita zvokuita toitoi nokuimba nokureketa zvinhu zvobato ravo. Pabodzi pavo mapurisa akareketa kuti pakandoitika vanhu vanoita mutsepwede pazvinhu tichabva totoita kuparadza vanhu vese kuti vabve ipapo. Idi parutenge parutorongewa tsoro svinu nomapurisa novakuru vehurumende kuti musangano uyu ureke kugoitika. Hero mabiya angu ticharamba takaringa nokuti vamwe vese wakaita zvokuparura kutsvaka kwavo rutsigiro rwesarudzodzi waribe kupuwa mitemo yakaoma yakadandi. Tindori pabato roCCC kwai papa kuno vazhinji waro warotsigira wari kuita basa rokukubiwa nzvimbo dzakatenderedza nyika kubva chero muHarare chaimo. Vanhu vari kundokubiwa nevamwe vanhu vanoziva nevamwe vasingazivi kuti mbanani. Ipapa zvakatoita kuoma kunyangarirwa chaiko unosaya kuti ko mhirishonga iyi yabuda paiko, kunyira naku kune chakunounza chere kudzimba dzevanhuwa. Heno mabuja ticharamba tichiringa asi tinozvishora kuti zvakanyangarisa izvi. Kwai kubisa kwakaita wamonzora kanzura Thandi kubva kukanzuru wakaita kuti Farai Bhiza naSimon Chabuka waite kuti ndio wapinde pachigaro chokuda kuita meya weguta roMutare. Kureketa kwanyasi kwai Farai Bhiza azofenda mushure mekunge ajiwa nomavhoti pakuita meyapo haidi pakaoma. Heno kuti wamonzora wachamusiya chere Simon Chabukayo aripo kana kuti achabisiwa pokare. Ticharamba takaringa nokuti ari kubato roCCC. Zvanyadzisa zvikahwadza zvikasaisa vanhu vazhinji mate mukamwa. Kwai nyasi noguta roHarare Morton Geoffrey kunopombewa mvura ichienda kudzimba dzevanhu vazhinji muguta roHarare kwai inenge yakapfikiwa kubva muso muvhuro kusvikira zuva rechigumi nosere mwedzi uri kuteera yu. Aidi manyama akamira norongo paribe agoziva kuti zvichaita kudini kana kuti vanhu vachaboyepi mvura paribe agoziva. Idi munaita bau rokunhadzirira kana paino nomadhiramu agozazai madhiramu enyu zviite zviri nani kuti zvitekaire zvakanaka. Ticharamba edu tichiringa kuti vanenge vachizviita sei. Wakureketa kuti wachiribe mishonga yokuti mvura ichene pabodzi poo nokutoti wachiribe wari kuda kunhadzira mapombi kuti aite zviri nani. Aidi mabuja ndati ndaona zvakadandi ini. Guta roBulawayo ragoreketa iro kuti mitero yaro yomwe yegore rino yakaingidziwa ikabvumiwa nohurumende kuti iingidziwe. Ipapa vanhu vatoita kubuda vari kubata gotsi chaiko kuchema nokuti wangu wagara vari kusadharara kubhadhara mari yomiteroyo apa yabva yakwidziwa zvakapetiwa katanhatu chaiko. Aidi mabuja pakaita kunyangariwa. Ipapa tiri kutoti zvavo vamwe vedu wokuBulawayo nedzimwe nzvimbo vanowana kanzuru yavo ichiwapa kuti taakuchaja zvakadandi kwedu kwamutoko paribe kana mubodzi anenge achiziva kuti kwakumbochajiwa mari kana kuti bhajeti ro rinenge raitiwa sei paribe anenge achiziva. Idi mabuja dai waita zvisvinu vanhu vari kutungamira kukanzuru kuhu. Nyasi vanhu vazhinji washamisika kuti kohokonai mapurisa achigoita
kutadza kuita tusvinu kana wachiita zvekuenda kumapostori. Nyasi kwanga kuno vanhu gondo harishaiwayo support unit pabodzi pono CID wakatadza kupinda kumuzinda weJohani Marange kumarange. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Wamwe wagoreketa wanga wachitoti gorekai kuita kutamba nomuteiro inenge ichimwaiwa ikweyo indo iri kudzimaidza nomapurisa kuti asaye simba. Aidi tatozvisayawo kuti ndochero mapurisa anomhanyisa vanhu veMDC nguva dzese dzese. Heno mabuja ticharamba tichiona kuti zvichange zvichidini. Wanoringa zvokutekaidzirwa kwemari munyika woFinancial Intelligence Unit wagoreketayo kuti wari kubhadharisa kambani inobika chokudya yowaChina mari yokuAmerica inoita zviuru 30 yechoupenzi nonyaya yekuti wari kuseenzesa mari kuenzanisa mari yomunyika nomari yekuAmerica zvisiri pamutemo. Aidi takambowanyepa kuti zvinoseenza zvavari kuita izvi. Ticharamba tichiringa kuti vachazvipedza sei. Tiringedzo mutambo anotamba gorofu weZimbabwe anonzi Hedzinoyi kwayagohwina ndiye inonzi Safari Tour Golf Series yokuKenya apo agopuwa mari inoita zviuru 3,700 omadhora okuAmerica. Tomurovera manja tichimuti makorokoto. Zvosarudzo vanhu vakamira kupinda musarudzo kureketa kuno kuGranville yoDzauru kwai kuna Martin Mambo ZANU-PF kwaita Raino Mashaya weMDC Alliance naFani Munengami woCCC naTatenda Munyanduri woNPF. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Tiri kufara kuti kwai masoja okuFrance akuburika munyika yoMali. Toramba tichizvitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi wareka kuramba warimo munyikadzi. Ghana yagonziyo kwairi kusaya kuti yakaisepi mukombe weAFCON wayakapuwa noCAF mumakore apfuuraya. Aidi paribagoziva kuti zvinhu zvakadari zvinogoitika sei. Ticharamba tichiringa kuti vachaipedza sei nhau iyi asi paita kunyangariwa chaiko zvinoita kubisa ganda kuusu. Nyika yoBelgium yagopa DRC gwaro rikureketa kuti zvii zvawakatora kubva kuDRC makore apfuura wanga wakawapamba. Tinofara nazvo tichimba kuti zvichaita kuti zvinhu zvii zvibenhuke nokuchimbidza chaiko kuti zviite zviri nani. Tinoda kuti zvinhu zvii zvigare zvabenhuka zvirambe zviri kunyika yazvo zviite zviri nani. Nyaya yokurapiwa kwechirwere cheshuramatongo kwaienderera mberi nokunakidza. Nyasi kuna mumwe munhu agonzi akapuwawo mwongo womunhu akabva aenda nawo koisiwa mumwiri mache zvikaita kuti zviite zviri nani kusvikira asisina chirwere choshuramatongo. Toramba tichizvikudza izvi tichitenda tichiti dai zvaenderera mberi. KuBrazil kwai kwapfa vanhu vanopfuura 100 nokutsvedza kwakaita madhaka nonyaya yomvura kuguta rePetropolis. Tinoti mweya yavo izorore murugare. Vanhu vanotsigira chikwata choBarcelona vari kuita kuhwadziwa kureketa kuno nokuti chiri kutamba mukombe weEuropa League kokutanda makore akawanditsa. Aidi paribe kana agoziva kuti chinobhururuka chese chinotomhara basi. Nyasi kwadoka kuno mufaro nyika yese ichifara nokuti anonzi Michael Masi anga ari ndiye mutungamiriri wevanhu vanoita zveFormula 1 uya kwai adzingiwa basa nonyaya yezvaakaita pakudyisa Lewis Hamilton gore rapfuura. Aiwa tiri ipapo tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.